taura ishoko rimwe chete muupenyu hwangu baba, ndirege kuraza tariro yenyu muupenyu hwangu baba. Mwari ndinoziva mune rudo nesu, nyasha pamusoro penyasha. Mwari ndinoziva mune rudo nesu, nyasha pamusoro penyasha. Taura ishoko rimwe chete muupenyu hwangu baba, ndirege kuraza tariro yenyu muupenyu hwangu baba. Handina daka nevanondivenga kana vanondigara matare. Handina daka nevanondivenga kana vanondigara matare. Ndakandipinza muno mu stock theft. Ndakatengeserwa mombe yakanga yakabiwa. Saka munhu akanditengesera tina kunge takaita mapepa nekuti aingotenga mombe achiuraya achitenga achiuraya. Saka pandakazotengawo mombe kwaari ndakatogara naye 2 years and a half. Kubva yazo mukuzonorima kwedu kwefodya ndo pakazouya munhu achitenga fodya pamba pangu anga ari muridzi wemombe yacho chaiyo. Ndo paanozoona mombe mudanga mangu akati ai mombe yangu yandakashaya. Ndo maparikira akaita mhosva yangu. Tinokuchingamidza pachirongwa Home Away from Home. Regai nditange nekukutendai nekusubscribe kwamuri kuita. YouTube yedu iri kukura 313,000 followers. Haisi nyore muZimbabwe. Tinototaura tiri muChampions League and hazvinyadzise kutaura kuti tisu the biggest online news channel muZimbabwe. The credit goes to you, our followers. Zvinoza kuti pane zvimwe zvirongwa zvatiri kuitawo zvinokunakidzai pano paSly Media TV. Dai pasina izvozvo mangadai musiri kusubscribe nekuti kusubscribe voluntary kuona mabhandle ndenyu. Aiwa ndinoda kukutenda kana tarumbidzwa Rudhenya producer wechirongwa chinechi ati ndikupasa imoni kuti aiwa vanhu makapenga imimi tinodada nemi, pasina imimi hapana Sly Media TV. Pachirongwa chinechi tinopinda maprisons akasiyana siyana chikurukura nevasungwa vanenge varimo, tichikurukura nemabasa avanenge vachiita uye vachititsanangura kuti mhosva yavakapinda nayo mukati meprison yanga iri nyaya yei. Iye zvine zvoda kutaura namukoma Patrick Mutengeranwa vane makore 35 ekuberekwa. Regai tikurukure navo tichinzwa kuti mhosva yavakapinda nayo mukati menzvimbo ino ndei uye munomu vari kuita nezvei. Regai tivachingamidze muchirongwa. Mukoma Patrick, makati zvenyu? Ndakasimba kwazvo. Aiwa, inini ndiri mutano kana mukati makasimba chaizvo zviri kuoneka kutopenya penya unge munhu asiri mujere zvenyu kudai. Muri kubatwa zvakanaka muno manje? Zvakanaka. Handiti? Zviri kufamba zvakanaka. Alright. Tingatanga kuda nekuda kuziva kuti mhosva yakakupinzai muno muTare Farm Prison inyaya yei? Mhosva yakandipinza muno mu stock theft. Ndakatengeserwa mombe yakanga yakabiwa. Saka munhu akanditengesera tina kunge takaita mapepa nekuti aingotenga mombe achiuraya achitenga achiuraya. Saka pandakazotengawo mombe kwaari ndakatogara naye 2 years and a half. Kubva yazo mukuzonorima kwedu kwefodya ndo pakazouya munhu achitenga fodya pamba pangu anga ari muridzi wemombe yacho chaiyo. Ndo paanozoona mombe mudanga mangu akati ai mombe yangu yandakashaya. Ndo maparikira akaita mhosva yangu kusvikira nhasi ndiri pano. Imimi muri mugare wemuruzevha here kana kuti muri mugare wemutown? Ndakazotengawo hangu stendi yangu muGoldfield muNyasura. Asi ndine plot futi kuNyasura kwacho ikoko. Alright. Saka mune kutaura muri murimi? Yes. Mutemo wekutenga mombe unoti munofanira kuita sei? Mutemo wekutenga mombe chokwadi kuti inofanira kuclear. But inini zvandakaita panguva iyoyo ndakange ndabuditsa mombe yangu yakanga yachoka gumbo ndichirima yakatemwa negejo. Saka ndakangoti in fact ndakati ndabvisa dhonza ndichidzosera dhonza. Plus anga ari munhu wemuraini wekuziwa ndinaombofungidzira kuti munhu anganditengesera chinhu chekudi chekuba. Saka takangozviita nyore kuti tingaita mapepa ere next door yangu. Ndo zvakaitika. Makatrusta munhu?
Saka manje zvinoita kuti chini nyaya yetrust? So far ndadzidzawo zvakawanda Zvokuti chii? zvekuti kana peni chaiyo inotoda kutengwa mushopu kwete. Opuwa receipt? Yes. Aiwo. Saka makazosungwa sei manje? Azviona kuti ndeyake iye azviona. Akataura nemi here? Akatotaura neni. Ndopandinomuti mombe ndakaipiwa mumaraini muno. Ndakatengawo kune munhu anotenga mombe achitengesa. Ndopatakaenda pamba pacho. Iye takasvika asipo, takasvika atoenda kubasa rake sekuti munhu aitotenga nekutengesa. Saka pandakasvika pamba pake mukadzi wacho ndiye akati ndakatonge ndakaitora foto. Ndopandakati aitsitsi mombe muchiri kuiziva. Zvikazi hongu mombe aisiye makatora panapa. Ndikati mukuru uyu ari kuti mombe ndeyake. Zvikanzi zvakuda baba atsitsi hazvichadini neba. Saka baba atsitsi abuda paanodzoka ndichazovaudza kuti muite sei muonane. Mudharo ndo pakatoenda kumba kwake. Kumba kwake akati tichizoramba tichicommunicate. Saka baba atsitsi akazouya ndakaenda nawo kumba kwomudharo uyo. Pamazuva ekutanga akatoratidza kuita honest sekuti mombe akaidini but iye aitoziva kuti mombe ndeye madhiri. Takaenda tese kumba kwomudharo uyo. Tasvika kumba kwomudharo, mudharo anoti mombe ndeyangu, iye anoti ini ndakatotengawo mombe kwe. Saka zvandichaita vanhu vandakatengera mombe wari kusari izvozvi kuHarare. Saka wari kuti wanouya Friday. Saka pawanouya Friday handichavatauriri kuti inyaya yei. Ndatovafonera ndichindiroda dzimwe mombe kwavari. Saka pawanobva kusari musi weFriday Saturday tosvika nawo kupi kuno. Iye akanga aritotsvaga mukana wemadhezi ekutiza. Saka zvadaro takamirira kuda kusvika Friday ndopandakazoenda pamba pake hapachina munhu. Nokuti foni yake yanga yasorochaita. Mudzimai wake aripo. Ndopandakazofonera mudharo ndikati mudharo handisi muchinda waye handisi uchabatana naye. Zvikanzi don't worry. Inini zvandakuita iwo ndakaona kuti magariro wakaita nemombe yangu waiichengeta semombe yako. Ini chindipa mombe yangu ini. Ndakatakura mombe iya nemota ndikanoisiya kumba kwake. Kobva taita 6 months. Nyaya yatoita sekuti yapera. Kwapazoitawo munhu akanditi kuodzi kuri kufamba mapotatoes. Saka ndandakarima mapotatoes. Ndopandakabva nemapotatoes kunyazura ndichiuya kuodzi. Ndopandinonosangana nemudhara uya after 6 months. Vatonditi akatotenga mapotatoes anga ine mukadzi wake nemwana wake. Vatotenga mapotatoes ndikati zvikazi mapotatoes ndimuri kurima ndikati ndo zvandaidi ndo zvandinotoita ndiri paplot pangu. Ndo saka maiona pepa ndichitotsvaga madhonza emombe nekuti ndinoda manpower pabasa rangu. Vatotenga mapotatoes mapocket ake 2 ema10. Ndatomti ndichinongaiwo mareject kuitira kuti mundu wamunonotanga kunodya. Ndakatopesana nemudharo ya zvazviri zvokuma past 10. Ndatotenderera nditengesa mapotatoes kuma 2 ndakuda kutobuda ndandasara ne5 pockets kana ndisingakanganisi. Ndandasara ne5 pockets mumota. Ndachiti ndakutobuda kudi ndopandakaona nyuko. Ndiani ndopandakadaira namba dzadziri dzemupurisa wepahodzi. Vatondifonera ndanzwa kuti mama muchitengesa mapotatoes. Ndikati ichokwadi. Zvikasa ndaona mapotatoes enyu akanaka. Mukadzi wangu anoita zvokubika machips. Uyai nawo. Koma ndatotenesa mota kupinda muporisi. Ndichipinda muporisi ndakatoona mota yemudharo yakamira momo. But inini hazvina kumbo semunhu wama 6 months muchitotaura nese makamudhiraivhira mukanomupa mombe. Ndobva ndatopinda. Pandakafonera nhamba dziya mupurisa wabva atobuda mucharge office achiuya pandandiri. Vatoti ndimune mapotatoes ndikati saka ndakabva ndatodzika. Ndakatombosiya mota yechiaidhila. Vandazodzima mota. Ndopakabva ati amiri chiuyai kuno. Mota yanga iri yenyu here yaidhila? Yes. Okay. Ndobva ndatoti chimirai ndidini. Ndopakabva atoti chiuyai kuno. Vatatopinda muningirino. Saka pandakapinda iye akati ndiri kuda kufonera mukadzi wangu kuti auye aone mapotatoes. Vatatofamba tichitoenda pavharanda rekupinda pacharge office. Ndopakanditi uyai mugare pabhenja. Ndatogara pabhenji paipa. Ndopakabva nditi saka takabva tatoti mudhara maswere. Ndopakandibvunza zvikazi iya nemudhara munoziyana. Ndikati zvakanyanya. Munoziyana sei? Ndopakabva ndati nemudhara watoziyana sei. Ndopakabva toti taiti chitokutsvagai. Muri musungwa wedu. Ndikati iya. Saka ndopakabva tonditi abva atobuda maangari abva atoya abva ndibata ndakapfeka t-shirt nejacket. Vatondibata jacket vatondivhura kaningirika vatoti pindai pai. Vatopinda paipa. Vatonditi muri musungwa wedu.
kutokufonera enda ndisoda mapotatoes ba ndaro atozouya achiti muri muno ndosaka ndakudi ndakufonera ndo masungirwa ndakaitwa ndobva mauya kukoti ndobva ndauya kukoti ndauya kukoti ndobva ndanzi iwo mombe ine mapepa ndikati mombe ndandisina umbodi kuita mapepa ndandisina kuita mapepa nekuti ndakangotengera muraini saka ndakati there is no need yekuita chi mapepa sezvo tingori muarea imwe chete vachibva vatoti zvikadza saka iwo ndo mhosva yatiri kubata neno ndo wakaonekwa uine chi uine mombe ndo matongo pandobva muri kuti mhosva hamusirimi hamuna kunge maipara hamuna kuipara nekuziva makambowana mukana here wekuti mutaurira namudhara muridzi wemombe ainzani mudhara uyo anonzi mari kangano zvisinei makawana mukana wekutaura naye vamutisi makawana mukana wekutaura navo handina kubva pandakasungwa inini handinozowana mukana wekutaura navo dava kurunzi mazowana mukana wekutaura navo pakaita 6 months mombe yavo makavadzorera zvezvi vane 9 years 9 years dziri kutopuhwa umo munhu asina kana kudzorera mombe asi imi yenyu makadzorera dai maiwana mukana wekunzi mutauriranawo naye maiti chii inini ndofunga apa kutaurirana naye kutobva pakutanga ndakati mudhara sunungukai kutaura zvamunodei nekuti ndozvinzwisisa kuti imi matsanangurira amaita zviri pamombe yenyu nekuti ndandisina chandakabvisa mombe yanga ine tag button nechimwe chibhatani changa chiine madhabhozeti matatu saka matauriro akaita asati atosvika pairi nezveyanga iri ndozveyanga idii saka ndakatoti amudhara panguva yandakatoona kuti nyaya iyi inogona kutoshata ndakatomuti amudhara imi zvandakuchiti chichisunungukai kutaura nekuti ndiniwo matoona ndine chiri endi mhosva yese yakusarira pandiri nekuti munhu akatonitengesera adini atiza saka sofa achisunungukai kutaura zvamunodii mudhara akati inini handina chimwe chinhu chandoda kutaura newe ndangofara nekuti mombe yangu yakagwinya zvairatidza kuti waichengeta semombe yani chingonipa yangu ini kobva ndangomudzosera saka zvinoreva kuti pa6 months idzi kuzosangana kwandakaita naye ndakazotoshaya kuti mweya wekuzosungisana wakabva kupi apo paakambinga auya pekutanga paakaona mombe anga auya kuzotenga chi anga auya achitenga fodya anga azotenga fodya iye zvino marima mapotatoes masangana naye futi auya atenga masangana kuune imwe nzvimbo takasangana kuodzi makasangana kuodzi sekuti ndiko pakabva futi mombe ndokuarea kwake iye manje maakuhomu kwake ndobva ati aiwa mapotato ndatenga hangu asi hauchadzokeri tiri kudzidza zvakawanda panyaya yenyu mukoma Patrick saka zvinoona kuti munhu anochinja munhu anoshanduka anoonaka munhu anoshanduka pamwe pacho anoshandukira zvakanaka pamwe anoshandukira zvakaipa zvese munhu anoshanduka saka munhu akanaka akarara chete akarara unorota ichokwadi mukoma Patrick akarara anorota mapinda munomu munomu mune maprograms akawanda ari kuitwa munomu kuburikidza nerehab nanasekuru nanambuya ngatimbosiyai nyaya yekusungiswa nezvinhu zvakafanana nekuba mombe muchiti mhosva imamuna kuipara chii chamakasarudza kuita mapinda munomu chinhu chandakasarudza ndofunga ndakatanga kuita zvidzidzo zvebhaibheri ndakatora mukana wangu wekudzidza zvidzidzo zvebhaibheri ndofunga ndakatorawo macertificate angu nemachechi anokwana kuita 4 ndichingoramba ndichiita zvidzidzo zvebhaibheri ndobva ndakatanga kuita shungu yekuimba kuita shungu yekuimba zvikureva kuti muri kufunga sekuti hamuna kuzvarwa muchiimba makazongoita shungu kuzvarwa ndichiimba ndakange ndichimbodaro asi ndakange ndisingazvitoreri serious nekuti ndaingozviti saka muri kuita chii nezvekuimba izvozvo sofa ndiri kunoku kumaarts kunoku tichitoramba ndichitoenderera mberi nekuimba endi ndakatozonyatsonzwisisa kuti ndopane chipo changu saka muri kuzvisanganisa nokuti madzidza bhaibheri uku maakuimba muri kunyora masongs enyu here yes mane masongs mangani amasongs ndina akawandisa nguva yekunyora inotowanika yakawanda muri kunyora nezvei
inini ndinowanza kunyora ndichiwerenga magwaro zvakanyanya. Saka toratidza kuti makarerekera kugospel. Yes. Alright. Saka kambo kamuda kuti kamakanyora kamuda kuti vateereri vambonzwa ndekapi? Kambo kandakanyora so far kari kunyanyawo ndiita sekanondikomborera pandinonyanya kurangarira kana kuti kakandikomborera pandakatongwa song iyi nanhasi inondinyaradza ndekekuti taurai shoko rimwe chete muupenyu hwangu. Alright. Taurai shoko rimwe chete muupenyu hwangu. Yes. Ndirege kurasa tariro. Asi title yako kanonzi? Yes. Title yesong iyi inoti taurai shoko rimwe chete muupenyu hwangu baba, ndirege kurasa tariro yenyu muupenyu hwangu baba. Mwari ndinoziva mune rudo nesu, nyasha pamusoro penyasha. Mwari ndinoziva mune rudo nesu, nyasha pamusoro penyasha. Taurai shoko rimwe chete muupenyu hwangu baba, ndirege kurasa tariro yenyu muupenyu hwangu baba. Handina daka nevanondivenga kana vanondigara matare. Handina daka nevanondivenga kana vanondigara matare. Asi chabuda pana nekuti ndine shongwe yeruchengetedzo. Asi chabuda pana nekuti ndine shongwe yeruchengetedzo. Taurai shoko rimwe chete. Taurai shoko rimwe chete. Yes. Shoko rimwe chete rikanatsotaurwa rakanatsosimba rinogona kukupa chiraramo. Pamunhu power. Saka pakunyora pa muri kunyora mangoona pamune muchiverenga paipairi kana masofi anouya sei? Kutaura chokwadi dzimwe dzenguva ndinogona kuti ndakarara. Right. Ndinogona kutonzwa chimbo chichiimbwa. Mazuva atipera ndaigona kumuka ndakanganwa mamwe mapatsi. But so far ndinogona kutopepuka ndikatotanga kutonyora chimbo. Okay. Yes. Saka munongoita zvokungoti zvamanzwa mobva yes. Zvimwewo zvinosanganisira mukuverenga bhaibheri imo. Yes. Alright. Saka future yenyu yakamira sei panyaya yemusic iyo? Shwiro yangu ndichibuda munomu ndiri kuda gore ne6 months. Ndinofana kuzomboti wanasekuru wangu nana mbuya wangu vanofana kutaura kuti iyo yange iri student yedu iyo. Yes. Mune makuitei ipapo? Ndinofana kutsikisa. Alright. Alright. Iye zvinezvi masarwa makapiwa 9 years, iye zvinezvi masarwa nemakore mangani? Ndasarwa ne2.5. 2.5. Saka muchiri pa2.5 angatiti tawana munhu ari kuonai paSly Media TV obva ati Mugoma Patrick avo ndavana vari kuimba zvinonakidza. Ndoda kuvapa mukana wekuti yes. Taurai nemunhu akadaro zvinezvi ari kukuonai apa kuti hama dzangu. Ichokwadi ichocho. Chishuwo chemwoyo wangu. Zvikuru ndigere mukati menzvimbo ine usungwa ndine masongo akati wandei andakanyora anoenderana nenzvimbo ino nezvandakadzidza mukati menzvimbo yetirongo. Kufunga kwedu kana kuti kufunga kweruzhinji vanhu vanofungidzira kuti munhu akasungwa arasika. Neimwe nzira auya kuchikoro. Tine zvimwe zvatakadzidza so far handichawi mupari wemhosva. Nekuti pane yandakatogarira chokwadi chiripo nechekuti ndakaipara nekuti ndakaita chinhu chisina mapepa. But so far ndichibuda handisichari mupari wemhosva nekuti ndakagena experience yekuziva kuti iyi mhosva nedzimwe dzatakatombopara dzatisina kusungwa dzataiita tisingazivi kuti ichi tiri kupinda mumhosva. Saka so far ndakadzidza zvakawanda. Saka ndine masongs akawanda ndaishuvirawo kuti kana ndikawana vanoda kundibatsira wakaita seiwawo ndine masongs anoenderana nejeri andaifunga kuti nditsikise ndiri muno. Ndofunga ialbum rese ari masongs edzidziso. Yes. Alright. Isusu tiri kushuvira kuti pane vanhu vari kuona paSly Media TV pane munhu anogona kuzokukontaktai panapa pamutare Farm Prison kuti ayo Mugoma Patrick toda kuti ndivaite sei
ndinovatsikisa ndo unove munamato wedu. Imi semunhu akuzivawo bhaibheri zvinoda ngoti paunenge wawana mukana wokunamata muchinamatira kuti Mwari. Zvandakaita interview neSly Media TV, vamwe vanhu vakanzwawo zvandiri kuita mukati menzvimbo ino zvekuimba iri, dai vakwanisa kuita sei, vakwanisa kundiwanisa mukana wokuti nditsikise. Uyezve zviri kukupaiwo mukana wokuti kune vanhu vari kunzoko ichenjedzo yamungavapa ndeyekuti chino kuti muri kuziva kuti imi makasungwa musina mapepa nevapari vemhosva vese, vamwe havana kuzombobatwa kana kumangarirwa. Mashoko enyu edzidziso semunhu akuziva Mwari ndeyekuti mashoko angu edzidziso anoti Mwari ndiMwari wane tsitsi, Mwari ndiMwari wanoregerera. Chandingada kudzidzisa kuruzhinji kana kuvatsanangurira ndechekuti mhosva inoparika wakawarairwa, asi mhosva kana yaparika wakawarairwa, kana wasungwa, nyangwe watongwa kana usina, haufani kubva pamberi paMwari nguva dzose. Unofana kugara uchinyengetera, nekuti nyangwe kuchengetwa chaiko utano hwatinahwo inyasha dzaMwari. Tigere mukati menzvimbo yetirongo, vamwe vakaparara vatakatotongwa pamwe chete navo, vamwe vakatongwawo kumashure kwedu, vamwe vasati vatongwa vakapanika nzvimbo yatigere neyo vakatoshaya. But isusu tinotenda nyasha dzaMwari nekuti dzinotichengetera. Kunzoko makasiya mudzimai here? Yes. Semunhu ane 35, mukune mudzimai nevana vangani? Ndine vana 3. Imi mairima handiti? Mhuri yenyu yakanga yasvika here palevhu yekuti vanokwanisa kusara vachizviita zvekuti vakwanise kurarama? Kazhinji kusara munhu achirarama ipfungwa dzake. Nekuti kana chembere inogona kusara nezvekurarama nazvo, asi munogona kuzwa kuti hakusisina. Imi muri kunzwa kuti chii panyaya yekumhuri kwenyu kwakamira sei? Sofa ndakangonzwa kuti mudzimai hakusisina. Muri kureva kuti chii kana kuti akashaya? Aiwa, kutomboitawo dzimwewo mitsi achimboendawo kumbonotsvaga zvinoraramisa. Kureva kuti akati haachada murume? Mashoko iwawo hawo haana kusvika akadaro. Asi kana munhu akasimuka panzvimbo asina kutsanangura zvizere, isaini yekuti handichadi. Alright. Ko mungamublema here pakana? Hongu. Taurai tinzwe mashoko enyu. Maifungudza kuti aifanira kuita sei? Pfungwa yandaifunga aikwanisa kungouyawo kuno sekuti takawaka musha tese. Saka aikwanisa kungosvika kuno otaura kuti baba emwana ndafunga kudai. Asi haana kuzadzisa sekudaro. Akatokwanisa kuuya kusiya zvinhu pana mai vangu, akaisa vanhu kumba kwangu, kumba kwedu kwacho mugrowth point kunyazura, akakwanisa kusimuka akaenda. Zvokuti pane vanhu vatone maroja pamba penyu? Yes, akatondinyorerawo tsamba ikauya kuno ndikaitambira. Tsamba yakanga yakanzi chii? Hamusiwo kutanga kunyorerwa tsamba? Yes. Pane imwe yakambonyorwa naSimon Chopa Chimbete. Yes, wasvika pakuutapwa ziva rudo rwedu rwave matongo. Munokaziva yakamboyo? Kanozikanwa chaizvo. Kanozikanwa? Akanyora tsamba kuti kudii? Mutsamba makange makanyorwa muchiza baba emwana padambudziko renyu ndashaya munhu anomira neni. Saka zvandashaya munhu anomira neni, ndaona kuti inini zviri nani kuti ndimboita sendinosuduruka. Saka ndambofunga kushanya kuJoni. Alright. Ko vana? Vana vakasiya kuna mai. Akasiya kuna mudiki wacho, akasara kuna mama wake. Vaienda kuchikoro ndo vari kuna mai vangu. Zvakakubatai zvakadii? Zvakandibata zvakanyanya. Ngatiti pakutanga kwenyaya hazvina kundibata zvakanyanya, but zvakazondibata zvakanyanya nemudzimai wangu takapedzisira kuonana 2021. Achibva mai wangu achizouya pamawiki atidarikeya, vachibva vanditi muroora akauya asi haana kusvika kupi kumba kuno kuHope House. Akandifonera kune mwana wenyu? Yes, kunova kune vamwe wana 2. Saka akazouya aine imwe nzira yekuti ndafunga kutengesa mota yandakasiya yeyo kuitira kuti ndine zvinhu zvandoda kuita. Saka kamutaurikiro kemashoko iwo hakana kunyatsa kugara muhana mangu zvakanaka. Kuti munhu anga amboti ndaenda akasiya zvinhu zvese asarenda kuna mai, akasarenda futi vana. Akasarenda vana. Odzoka obva ati pazvinhu zvacho izvi ndadzokera kuya kutora chimwe chinhu ndoda kudii akutengesa.
aremerwa nekungobva kunyazura kuuya pandiri pana vamwe kuti baba mwana ndozvandafunga ongoenda ndakamboenda ndikatodzoka asi ndafunga kuti ndidai saka vakazobudirira here amai kutora mota so far handisati ndaneresere nekuti ndaitarisirawo kuti vanouya wiki ratadarika iri saka weekend inoi vanosvika ndo pandichazova neresere kana kubva kuna feedback munoiwana kubva kuna amai kuna amai vanhu vari kuchengeta vana zveshuwa alright dai kwakurunzi vana venyu vanozoona mukana wekutaura nemi nekupinda kwamakaita mumujeri nekugara kwavakuita nana mbuya mai vati chii vana vana vangu ndofunga ndakamboita mukana wekutaura nemukuru wacho panguva yavakauya pafamily week ndakambotaura navo ndichiti vana vangu torerai advantage pandiri mukatarira nguva yandatora ndisinemi yakareba kwazvo rudo rwangu ndaishuvirawo kuti ndirambe ndichidi ndiinemi pedyo but tsaona yakandiwira haifani kukuwirai matorera advantage pandiri maakutoziva kuti ukaita chakashata chinogona kukupa period yakati rebei usiri pamwe chete nehama dzako tataura nenyaya yeshuviro yenyu yekuti kana muchizenge mabuda munomu munoda kunge muchirekodha mataiwa tichatozopedzisira isusu toda kubata mari kana mazotanga band ndoda kufinance vamwe munotsvaga yenyu mabaunsa nemadhiraivha emota une vatakura mainstruments nechine vamwe vanoridza ndoda kumari hatizosongesane sakuva Patrick inenge ya10 yangu yekuzokuti aya tabata nhasi kuhoro kwataenda tawana 200 yeti ndatora imwe 1000 handifungo ndikadaro ndinofanira kumbotendeka imuda kuimploya vanhu vakatendeka ndakutoda vanhu vakatendeka ini ndawo vakatendeka manje handiri aiwa tinotenda zvikuru kwazvo hapana zvimwe here zvamuda kutaura tichipedzisa uri kuredu handina zvinhu zvandingada kutaura ndezvekukutendaiwo imi nebasa renyu ramuri kuita dai maramba muchidaro musaitire isu bedzi tine vamwe vane zvekuita vapeiwo simba mumajeri imomo muri kuzvibudisa pachena nekuti pamwe pacho mumwe munhu anogona kuona sekuti zvakamuipira kuti atsanangure masanganikiro akaita nedambudziko asi zvichimubatsira mumazuva emberi handiti aiwa tinotenda kana producer vakateerera tarumbidzwa Rudhenya vari kunzwa kuti aiwa matisimbisa matipa sando dzedu matipa maruva tichiri vapenyu aiwa tinotenda zvikuru mukoma Patrick nemukana wamatiwanisa kuti tikurukure nenyaya yenyu muri yeZimbabwe tinotenda zvikuru kwazvo panapa pamutare farm prison tanga tichitaura namukoma Patrick Mutengeranwa vane makore 35 ekuberekwa vakapinda muno mune nyaya yestock theft vanga vachirondedzera kuti zvinhu hazvina kufamba zvakanaka munhu vakamudzorera mombe yake anayo asi zvisinei vakauya vakapinda mujeri vakapuhwa 9 years dzinongopuhwa chiro munhu asina kudzorerawo mombe yaanenge awanikwa aba pamwe anenge akatotengesera kubhucha mari yacho hapasina chiripo asi avakadzorera asi vatengeserwa nemumwe munhu futi wemaraini nekudaro tiri kudzidzawo pachirongwa chinechi kuti ita paperwork pazvinhu zvese zvaunenge zvaunenge uchitenga kuitira kuti panozouya nyaya kumberi unenge waita background check yako uchiona kuti zvechiwa chinhu ichi chakabiwa kana kuti chinhu chiri pachokwadi tinotenda zvikuru kwazvo nekuramba muchichitsigira pano paSly Media TV pachirongwa Home Away from Home changosara zvine zvinhu chekuti ndionekere tarumbidzwa Rudhenya anova ndiye producer wechirongwa chinechi ndonze mukoma Sylvester tapfuma nesimbi yebasa pano paSly Media TV tinoti chisarai.